Munda nezuro Sunday 15 January 2023. Pane munhu akasvika kumagrounds, murume anga ari armed. Akasvikira kugrandstand kunove kunogara some of our workers. Akataura nemadzimai anga ariko, vakaona kuti anga ine pfuti, akazopesera aridza 3 shots dzakaburidzwa ikoko, macartridge acho anga ari ikoko. But as for vana vedu vari safe, hapana mwana waakataura naye, hapana murairidzi waakataura naye, saka vana vari safe. Mapurisa takazoaleta, takafona kupolisi, vakazouya vakaatenda scene. Vaatenda, it was late of course kwapatovira, but vakaedzawo nepavanogona because takaona helicopter ichitenderera, asi it was late. Vana they are safe. Vakazotibatsira vesecurity nekutipa vanhu vanga vari armed vakarara vari pano. At the same time toda kutenda kuti hapana kurasikirwa neupenyu kwatakaita. Mashots akaitwa, they were targeted at one of our boys, mwana wa caretaker wedu ikoko, but haana kukuvara. I think akamumisa, saka tinotenda kuti hapana kurasikirwa neupenyu.